Tiri kutanga kuverenga bhuku Ndinofa Ndaedza rakanyorwa naVaB Honzeri pano pachirongwa paivapo kare. Muverengi wenyu vari Tete Chichi. Chitsauko 1. Mwanangu, ini ndakaedzawo nepandinokwanisa kukuchengeta. Zvino mudzimu yekwangu yaramba kuti urambe uri mubango rino. Mazwi angu ekugumisira kwauri ndinoti chizivawo kwaungaende zvako. Pauri ipapo watokura, kana uri munhu ane pfungwa dzakakwana wofungawo zvekuita. Asi kana usingafunge uchafa uchitambura mwanawe. Ndati ndikurumewo nzeve mwana wekurera. Uku handi kuda kwangu kwete asi kuti zvakarongwa kumuzinda washe. Mashoko aya akataurwa naVengai mukadzi aichengeta Revai. Jaya rakamboti zii kunyarara. Pfungwa dzake dzakadzungaira ndokupererwa namazano. Pava paya ndopaakazotanga kuuchira achikumbira ruregerero. Nhai vachirera nherera vangu, zvauya seiko mushuku usingatyoke mapazi nokuremerwa nezvibereko zvawo? Mune moyo chena unenge mvura yomukasipiti. Mune chido chinenge chezuva rinovhenekera vasingaritende nechibayiro. Ndapota, ishe wangu. Hevoo, nzou, samanyanga, mhuka huru. Hapana kumwe kwandingaende kunze kwekuti mundichengete imi, semwana kana muranda wenyu. Misodzi yaRevai yakatanga kujenga mumaziso sedziva rofashukira. Akashungurudzika zvaipisa tsitsi. Mai Vengai vakati twavo twasvika, shave risina kumbobikirwa doro rakwira makata. Zvandataura ndizvozvo, hapana mhike kana dimikira. Ini ndiri shirikadzi pamusha pano, ndingashaiwe rugare newewo zvako here? Inga ndakakuchengetawo wani kubvira uchiri muduku. Izvi ndati ndikupewo chiedza chezviri kutaurwa nezvako. Mumbamo makambonzi mwiro. Ndiye nyakata kunge musisina anofema. Mai vakanga vongobata-bata tusina maturo, meso omhanya-mhanya sevasvikirwa nengozi. Revai aiva mukomana murefu, mushava, danga raAtiritose naMaidei. Mukomana uyu aiva nakasoro kakafanira. Tubvudzi twacho waiti ndimangoyi awira mumvura ndokurara muchaguduka. Kauso kake kairatidza kuve munhu akangwara. Asi nepamusana penhamo yainge yakamukanda pagwenga airatidza sekamunhu kasina maturo. Chimiro chake airatidza kuti kuri kunzi hechino chishambo mushure mekudya tunonaka. Aiva mhenya chaiyo. Mhosva yaairipa yainge yaparwa navakaenda kusingadzokwe. Maondero akanga aita waiti ihovo inopona nehwakumukwaku ichigara muguru. Pasi chigare kwaiva nashe ainzi Chokupamba aigara pedyo nerwizi runonzi Ruya munyika ino yeZimbabwe. Ishe uyu aiva akapfuma zvikuru, iye nevanhu vake vose. Asi mukati mevanhu ava maiva nemutorwa mumwe chete aitambudzika zvainzwisa urombo. Aive muranda aigara achisevenzera imwe shirikadzi yainzi Mai Vengai. Hupenyu hwake hwakanga hwave hwekutongotsanzira semunhu asina musha. Pakuberekwa kwake mukomana uyu aiva dangwe uye hapana mumwe mwana akazozvarwa mushure make. Amai nababa vaRevai, Atiritose naMaidei, vakange vafa munjodzi yekutsvira mumba zvisina akaziva kuti muroyi ndiyani. Mushure mekunge paitika mvongamupopoto yakavambwa nemombe dzavo dzakadya mumunda mevaridzi. Mwana uyu akapona nepaburi retsono paakakandwa panze nababa vake mushishi yekununura mhuri yavo. Ivo vakazoti vachidzokera mudzimai ndokubva denga rawira mukati ndiye mbombombo kutsviramo. Ndipo pavamba unherera hwaRevai. Zvipfuyo zvakanga zvasiiwa naVaTiritose zvakaparadzwa navaimuchengeta zvichinzi zvakatorwa nashe. Nhaka yaakasarawo nayo ipfumo, gano neuta nemuseve zvaishandiswa nababa vake. Waiva musi weMuvhuro manheru apo Revai akaudzwa mashoko ekugumisira naamai vaimuchengeta. Hana yake yakada kurova asi akabata dundundu norudyi. Akashama sechirema akatadza nekuupfumbira kwese. Manheru iwayo muchinda haana kugona kurimedza rechirairo. Akaenda kunorara mugota make asi hope haana kudziwana. Chokwadi, nherera inoguta musi wafa mai vayo. Hupenyu hwayo ndohwekupona nezvekukwata chete. Revai akarangarira zvese zvaaiudzwa naamai vaimuchengeta. Pari zvino akanga ava jaya rayaruka, rave kunovhima navamwe. Ari mugota akatanga kutaura ega. Mudzimu yekwaMoyo ndizvo dai yandionawo. Inga ndatambura nekudya nhoko dzezvironda wani. Ndakura ini. Haa handingambotadza kufamba rwendo rwurefu mhani. Misodzi yake yaibva yaerera achitaura kudaro. Izwi rake aitaura semunhu abva mukukwaturwa nechitorobho. Hunherera hwake hwose aingoti amai kune vaimuchengeta. Akaenderera mberi nekufunga kwake. Ooh, asi amai vakandiudza musi uya. kuti kumaodzanyemba uko kune hama dzedu dzakawanda chaizvo vachiti dzinotovawo nemusha unorira ngoma unodyiwa uchi nomukaka. Ndinoyeuka nekuti ndiyo nguva yandakarwara nemhezi idzi dzasiya makwamba padumbu rangu. Asi zita rashe wacho handichariyeuki. Asi vaigaroti nechekumabvazuva kwacho kune gomo rinonzi Mutemure. Umm ayewa vanenge vaiti Mutenhure. Ndiro chete Mutenhure gomo rembiri. Ndikawana wekubvunza chete handimbotadza kusvika. Handingamboitwa muranda pamusana pavabereki vaiva neshavi rekutama. Chavaida kuno chii vachisiya ushe? Ndokusaka vakanditumidza zita rekuti Revai nhai. Izvozvi vaingoti pavagara ee tinorehwa. Pano pane varoyi. Vobvapo voenda pamwe voti tinorehwa. Vanhuyi kugara ringori bango munhava chete. Zvino chavakaita chii kusiya vandikanda mudondo pasi kwenyika kwakadai? Vanhu vasinganzwisise havakwanise kugarisana nevamwe mhani. Chokwadi chete ndicho chinopedza ruvengo. Chinonzi chirume kukurikurirana pachena. Kana zvanetsa morovana ipapo. Pfungwa dzaRevai dzakabva dzadzikama. Hope dzakabva dzamubata ndiye zii akadaro neshungu. Jongwe rekutanga rakanga ratorira kare. Usiku uyu, Revai akarota achiona katsuro kachifamba kachichema. Kaiva pakati pesango rakasviba kuti ndoo nemimvuri yemin'ango yapfita zvekuti kaitotevedza tunzira tunofamba nezvikara zvinotyisa. Kakasvika naparwizi ndokuwana rwakaoma kuti papata musina mvura. Kakadzangwaira nenyota nenzara yokufa chaizvo. Kakazoti kati fambei ndokusvika napachuru chaiva namazimwena namazuru. Kakapinda mune rimwe zimwena ndokusvikoita mahwekwe nenyoka inonzi tsvukukuviri. Kakamhanya kachidzoka neshure zvakaomarara sekasina nzara iyo yakanga yapera kwava kutya kufa. Chiroto ichi chakazodimburirwa panzira nemutsindo wemombe dzaifamba panze. Revai akaita zvekutovhunduka ndokupatika achimuka. Aah asi hope idzi nhai. Tsuro ingafe nenzara ihwo huswa huripo? Zvinoreva kuti tsuro iyi yairarama nekudya nyama here? Ingava tsuro rudzi inodya nyama? Ehe, hope idzi dzinotsetsa zvinondikatyamadza, akadaro achizarura musiwo wechigonhi chaiva chakarukwa nemiti yomushinga ndokubuda panze. Zuva rakanga ratova pamusoro pemiunze mukuru yekumabudazuva. Nechimbi chimbi mukomana akatora miseve yake neuta nezvimwe zvombo ndokubereka nhava yake. Nhehwe yaaifuka akangosiyawo iri mumbamo. Akanooneka saimba achigunun'una mupfungwa. Iye zvino ndinonooneka kachembere aka kakakora nekudya zvamaoko angu. Munhu haatende zvamunoona. Mombe dzaikuma dzoendeswa kumafuro. Machongwe aikukuridza sheshe dzoda kukandira mazai. Idzo sheshe dzacho raingova ruzha dzichisvetukira mumatendere. Revai akasvika mumba yekubikira ndokuoneka achitaura nakazwi kakanyorovera kanonzwisa urombo. Mangwanani amai, akadaro Revai samazuva ose. Mangwanani mwanangu, vakadaira vachigadzirira nhewe yavo vagere munyasi memoto. Mamuka sei amai? Revai akadaro achirova nhondo yerukudzo semwana wavo. Ndamuka zvangu wararawo mwanangu, vakatsinhira vachikuchidzira moto wavo. Dzimwe pfungwa dzaamai dzakavati sei vatambudza mweya usina mhaka, dzimwe ndidzo dzakavapa zvivindi dzikati siya zviende. Ukarera imbwa nemukaka inofuma inokuruma. Panguva iyi Revai akaratidza kushinga ndokurevera moyo padombo achipira rwiyo rwake. Chisarai zvenyu amai, ini ndava kuenda. Ndinotenda chaizvo netsiye nyoro dzenyu kundiraramisa kusvika pandiri nhasi. Ndichambotetereka zvangu namasango, musare zvakanaka. Revai akabva asimuka achienda, amai vaya vasina kana remuromo. Ko, ah, zvowo, haumire here tikambotaura nhaiwe? Vakasara votaura negotsi, munhu aringa mberi chete. Mai ava vakasimuka ndokumira pamusuwo vakaramba vongosheedzera vachiti, Nhaiwe! Eh, handingazviwane ini. Regai ndisiyewo zvakadaro, saka ndinoudza ishe kuti kamwana kaya katiza. Vakaridza tsamwa vachidzokera pamoto pavakanga vagere. Mukadzi mukuru akatanga kubata-bata tusingapere, ainge ongoshiringinya seane mamhepo. Ah, rwoti tumhapa pesu pesu twakatsveyama. Ndanga ndapfuva, naiwo makuhwa anga okurumbira netsitsi dzangu, zvino nhasi dzanga dzonditsitsirira. Asi chaizvo anoenda kupi mwana uyu? Ii, chokwadi chaizvo, munyika muno mune vamwe vanhu vane nhamo chaiyo. Mwana uyu ndanga ndigere naye achindishandira zvandisingakwanise kana kurondedzera. Zvino hachisi chitadzo chandaita ichochi? Sezvo ndisina mwana kudai, ndanga ndoti ndiye wandawana iyeyo. Achagodyei paari kufamba pese? Ndakabvuma kuteerera zvamakuhwa evanhu vane miromo inogegedza kunge tushiri turi pamhunga. Mai vaya vaizvibvunza mibvunzo isina akapindura. Uyu ndiwo musi wakaparadzana vaviri vachiti vaisazoonana zvakare muupenyu. Ndiwo zvekare akava mavambo erwendo rwakaomarara rwaRevai rwekudzokera kumusha kwake. Panguva dzakapinda Revai munzira akananga kumaodzanyemba, vafudzi vakanga vatozadza mombe mumapani nemujinga. Achangoti budei mumusha ndiye mahwekwe naiye shamwari yake yepamoyo ainzi Tafirei. Tafirei ndiye akatanga kumuchingamidza. Ah, inga ndiRevai, wafungepiko shamwari? Ndini zvangu, upenyu hwandinetsa, ndafunga zvekupepereka nedondo ndinofira mberi. Revai akapindura achimukwazisa. Tafirei aiva mukomana ane chimiro chakaenzana nechaRevai. Aiva munhu ane moyo murefu, ainzwira tsitsi vanotambudzika. Raiva jaya rinozvidukupisa pakati pavamwe. Shamwari yake Revai aimuda kupinda upenyu hwake chaihwo. Vakatanga kukurukura vamire. Uri kureveiko shamwari kana uchiti wave kupepereka nedondo? Zvamboita sei? Ndiudzewo. Tafirei akakatyamadzwa nazvo. Shamwari, ndinofa ndaedza kudzimara ndasvika kune vedzinza rangu. Kana ndikafira pakati pesango hazvinei, magora anodyawo, nemapere achipedzisa. Upenyu here hwangu shamwari kana uchionawo? Unozviziva iwe kuti ndinovhima, ndichidzimba mhuka neshiri zvese, asi pamusoro pazvo ndoswedzwa nenzara ndichishanda kudaro. Matoro ndinotimba mhuni dzichiputika ropa, kutsime ndinoenda nechirongo ndichichera mvura. Asati ambopedza kutaura Tafirei akamugamha oti, Shamwari chirega zvako kuenderera mberi nenyaya dzakadaro, ndinozviziva zvose Revai. Asi dai kuri kufunga kwangu ka, ungadai wasiya warwuputitsa nembama kana kupisira mumba chaimo. Kachembere ikaka kanoroya masikati machena. Chete hazvinei hazvo, vari pasi ndivo vanoziva zvavachakuitirawo. Izvozvi wava kutondinonotsa, chirega ndiende shamwari. Nhasi ndiro zuva redu rekugumisira kuonana. Musiki akukomborere nemwoyo wako wakanaka. Ini handizive kuti ndichaguma kupi, akadaro Revai achiratidza kuti akanga atononokerwa nerwendo rwake. Dai ndaiva ishe ini, ndaikuchengeta uve gurukota rangu. Ndichagara ndichikufunga mazuva eupenyu hwangu hwose. Chitora mashizha emudaro uyo, upakire munhava, woisa mutakura uyu, ugofamba uchidya. Tafirei akanzwira shamwari yake tsitsi. Revai akaita sezvakanga zvarehwa naTafirei ndokuzoparadzana, iye orusimudzira. Tafirei akasara akangoti jee kutarisa. Pfungwa dzake dzakashushikana zvikuru nekutambudzika kwemunhu waaidisisa. Mwoyo wake wakarwadza sewabaiwa nepfumo. Maziso akangoerekana ati nyakata nemisodzi. Aingunotaura ega achienda kwaive navamwe vafudzi. Oh, iya shamwari yangu yaenda. Zvino ndinosara ndichitamba nani? Handifunge kuti ndichazowana imwe shamwari yezera rangu inonzwisisa saRevai. Uyo aindida ini ndichimudawo. Aindirwira pandinenge ndorwiswa navavengi. Ainditaurira nyaya dzinofadza pese patinenge tiri vaviri. Taigara tichingofara nguva dzese. Aiti akatukwa neruchembere runoroya nezhizhwa urwu aiuya achindiudza ndomunyaradza. Dai kuri kuti ndaizonziwo rimwe gore ndava ishe ini, ndaitupupura tuchembere twese tunouraya varume kuti tusare tuchigarika. Honguka, ndizvo zvinoitika kana vanonzwisisana vachinzwirana tsitsi voparadzana. Achingunotaura kudaro, akanzwa izwi remumwe mufudzi richiti, Unopenga here kutaura nemiti nhaiwe? Ndichamuka, mumwe wavafudzi aida kusvotesa Tafirei. Mazwi aya akakodobvora muhana yaTafirei akaputika neshungu dzainge dzagara dziri muchipfuva make. Nehasha Tafirei akapopota zvave zvekutoda kurwa. Iwe Chamuka, usangoganhurira senzenza. Waziva kuti chii chandiri kufunga? Ye? Ndakuona uchitaura nekashamwari kako Revai, kamuranda kamhake. Asi Taffy unondishamisa chaizvo. Unongosweroshamwaridzana netuvanhu tusingaverengwe pakati pavamwe. Ah, zviri zvako iwe zvotoda kuenderwa kun'anga. Uku kwaiva kukuchidzira moto pane wava kutobvira kare. Usangorutsa kutaura zvinonhuwa iwe. Romo rako iroro rinokurovesa wazvinzwa? Usazoti zvauya sei iwe usingazive zvaunotaura nezvinonyararwa. Ini hangu handidi zvekuseka newe. Uchayeuka musi uya wawakandinyadzisa pazere vasikana. Ndakanyarara zvangu. Kubvira nhasi ubva wazvigura zvekaromo kako kakafira nyoka. Ini ndinokuyendesa kumakuva chaiko. Dai anga ari pano Revai waiti pwii iwe. Ukagarozvitutumadza nenhuku yako inenge yechitundandove iyoyo, mumwe musi ndichakubvunza wasvipa ropa kuti puu, akadaro Tafirei achifemereka nehasha. Iye Chamuka akazokumbira ruregerero aona kuti chipembere chadya mukonde. Zvapera Tafirei, ndachera gomba iri ndosvipiramo, handichazviita zvekare. Revai hauchazofa wakamuona, aenda zvachose, Tafirei akapedzisa nokudaro. Ndatenda nekuteerera kwenyu.